Panasoroi, panabara, panamai. Panambuya, valora, valora, bakatungure, shaman, kachinias, sotwa. Ini mutwele kwa, wanisai, kanakuti maimaka, kanakuti mawe. Genius, bakomana ala marara kashinji, vanga basika zvekuti inina genius, atina mai vamwe chete. Zvakatanga kutozivikanwa pababa Andrew. Kuharare yese, kana tichiintrodusana, genius aiti she's the first born in our family. Vakomana vese vanotiti sister Joseph genius. Chinchangana kutusa pana genius, chidakubuda mugodhi yake, danana neshamwari. Kusara kusera, because shamwari yangu yetona kuto danana nini. Saka maparamba mashungwa yetuwa sister, wangu nengo wanjisimbi sabatao. Ele takana simbi sabatao. I respect you, because you are a sister, and you put me up to a common Nagara, Hanan Mosha, Dai Tataiso, it was a sister. Genius named Takataka, tested 2002. This is Madla, Rachel Bar. Genius, I dash you. Dakakarana genius mbachela flat kwa outer bed. Genius arara pambeta kana ini ndisipo. Genius na Terence vaika town. Terence vaigara kutungisa. Genius aigara kumboshara. Vaisikonzi manikidzira mbachela flat imomo. Kusvika ndazoti panapata kuti hazvishanda. Genius akatanga mushandiro. Ndichimutuma kubhodha ina mbuya mari amai baiwo. Taita zvekuita. Genius ndikamutuma kubhodha. Tashika ruva mari yese. Ende kukumbira regere ranga asinganonoki. Aibva atitinokabva. Atitinokabva waizomusiya. 2004 ndakarova zvinhu ndakasanga ndisina mari. Genius anga ane mari. Ndasina mota. Genius akatenga kombi. Akayana akamushinga pandaigara. Akasonoka akasondihaka. Akatizozoti hauna license but chatakaita nechishuma. Ndine mota one promos but ngatisheri. Iwo haukurarama pakautamba. Ini ndomhanya masikati rodai rodai. Iwo watora motika tochienda kumagitari. Ndozvataita. 2006 ndakaita mwana wangu. Genius akaya kumba kwangu. I remember ndakaenda kuhiti. Akati tinoda kutesita vasikana pataundi vada munhu ane mari here kana kuti vada munhu ane mwana ndakutora makanaka ndakuita kunge mwana wangu. I remember idada nedzisadhaei akanyeperwa kuti ndine mwana akadhamba negirlfriend anogara nesista yangu musikana waya aiziatakasarekekuzakazorova akabva abhiriviswa makanaka akatorwa akanotengerwa hembe achinzi mwana wagenius. So from then mwanaka akaona ango genius vanga vakabhonda zvisingaiti mwanaka uchakabata iPhone ndi ango genius. So ini na genius tanga tiri more like best friends besides zvokuti hanzvadzi. Genius but ini semunhu asina mari ndakarohwa makwantiti. Pandakamutengesera mukomana edziya akabva azadza weyaus yakadarikaa kubva ndatorerwawo dziya yangu bva ndachunwa pandatoti panapa kutongotesa zvizuva nemungusvika ndatirwire vakungu because chinhu nechero ndakati koini pave rapa zvikanzi wangu uri wangu zvda inini nekuda mwana wamai vangu bva ndabhirivha tasenza tese kubva kuvuranikwapo wese abvura nekwabwo yesu kupendemisi kubva nekwabwo yesu vaizaina masels vatagara kuadbeni nekwangu neofisi
akasi unamushendera zvikudaro manyasi ndakati hachinyasi nemushakati vandi pamatombo papendenisa ndira kutenda vakomana vakagara ndira kutenda vakomana vakagara ndira kutenda vasikana vakagara wangu wangori ngoma hwani kuti all roads lead to Pendenisa whether aripo whether hapo vakomana vaya vachitisapota zvinasi akasina kuzonaka zvekudaro zvekuti akasazotararafa munoziva vakomana mukomana achada kushoma akakuwanzira unotofunga kuti pana but asi munhuwe zvaigara pai mumwoyo zvinasi anga ari mubatanidzi muchiona vakomana ava nevasikana ava magarira vakaita ndonzi zvipato nezvipato kune inonzi power circle kwoita Punjab Motors kwoita the presidential figure nachij vakasiyana siyana but vakakurana ipapapa vanosanganiswa mubhava pasame table ana chimba ipapapa nanapokelo zvinotoita ini ndakureura hozoti wataita najinias ejesi jinias aindimutsa ndanditori pabasa pai ndeindatobva kumba donzi kana wapinda mudhabha asiya hatizivani nandirisipai ndindaiona kuti mari haisi kubiwa here I remember pakutanga ndaitoshandisa foni ndakaona waita apinza bhiyana kunze ndaingosvika ndangoti ka ndobva ndatumira mukomana security womani I remember mama waita airoa kana pane pati yapokelo chimba Panjab ndaisimbiswa kuti kuya mbinga nhasi tofanira kuverenga madollars ndozokubata ini ndaiomira imwekona iyomira imwekona foni yangu inenge ine network takaona kuti chimba ada kusinira kutenga bhiya ndaitekstirwa kuti mboyawo daiso kuna chimba kuti asimbise tebo ndoenda pana chimba ndosoti ndingabada imwe mota mandirwarisa kuti dreams hamuna kuya makaratidza makaitira jiniyasi champions league pekupedzisira champions league yaitika nayakurira nino ndairombera maoko ndaizva kuti mangwana makanaka nemareishini I remember patakaenda kubig force rimwe is my business jiniyasi akabata vakomana varafa kuti nayo akatipa stage pazara anga ari 100 zvamwari chaizvo akayamba ndiizvirazi tikakumbura atingatingosiya kuti vakabva vararama rino kumuziya zvokuti vakadzokere kuharare ndeveku takavabata but tataira avo vane magaza vepawaseko vavazongofurira vamakomana zvanzi takuenda kumabhaika hatisienda kuvotwa jiniyasi ndandakarara ndisina kupfeka rimo najiniyasi akandikokera zvikanzi pekapekaeka ndakati mukudei zvikanzi najiniyasi paipa vakomana vaya vatihita havatida kuenda kumabhaika bhota hana munhu vandafonera chije zvanzi asista maratibata ramuzi ndikati rimo haapakaipa zvakajiniyasi boye ndikati haaona chije vataura zvadhaka hanamati akangonhonga kasirese chino zvanzi wavuzvotsvaga wigi kana makeup iwo ndakupa kombi yatatakagarayaidoro ungoda vapindira mavarara imomo chije vanondirespekta vandafonera chije vakati haikubhanza ndikati handazi nokubuda nerere vakati minanditaurewe chije nda kutisumuka chije yakaita kuti mazvinhu zvisumuke ndikaenda kuna brighton Panjab rimachitumwa kudzibvunza kuti haine mari voti toisumudza here indisimbisa ndikati apa vebharandara takusvika pavaseko kwaita kunetsa but vandabata tume nosumuka tumilaa ndakasvika naiyo 2 minutes ndakarahagwa ndakanzi wafamba nebasi tamboti muyamaya saka makazoona vhidhiyo yekuti amusisa mawindo anga akuvara saka ndiva kuti nimajivina nete wanika inemunyaraswa musarasise shamwari dzajiniyasi idzidzi ii yacho kungopoteka kungoenda pasaidi jiniyasi aigona kunyengetedza rimwe anozviziva papa jiniyasi ndokuti nezuva
Mangwana pa juro wapa na pati ya ena nchitua na chinesa. Saka ndoti state birthday. Saka DJ ya wana na chinesa. Tambu chambere na chambere ya chinesa. Ruku miro rimu alize kila ti chaka shoba chaka la. Jangan lupa like, share, dan subscribe.